nhasi tiri kuno kwaMubaira kuMondoro. Pane chiitiko chakaitika kune vazhinji chishamiso, asi kune vamwe chinogona kunge chisiri chishamiso. Tatiregai tiende ikoko tinonzwa kuti chii chaizvo chaizvo chiri kuitika kana kuti chakaitika mukati menharaunda iyoyo. Zita ndinonzi Robert Tafumanei. Nhasi tina vachitabwe chimutabwe handitika tinokutendai baba nekuti gamuchira. Aiwa nesu. Handiti kurisei kuno. Aiwa kuno kuri nani? Inonzi village chini kana kuti kunoshedzwa kuchinzi kwani? Inonzi Shopo village. Shopo village. Tiri idunhu raishani. Mashaya mombe. Handiti makatifonera baba mukati kunoku kune makunhakuna akaitika. Ariko. Akatanga sei, makasangana nazvo sei pazvakaitika izvo? Ini ndaisenza pariyo ndiri gadi. Ndaisenza usiku. Saka makasiya chigadi? Inozvi ndakasiya ndakagara. Okay. Ndaisenza pachikoro pariyo ndiri gadi ipapo. Saka ndakabva kuseniseni kubasa. Ndabva kubasa paipai ndokusvika vanhu vangu vasati vamuka. Ndomba ndichisvika kumba ndakasowana mukomana wangu ane angani makore mangani asi 27 years akavata pamubhedha patovata namai vacho. Ndikamba ndati kwiwo wakavata pamubhedha chii chiri kuitika? Saka ndanzi namama ndivate panapa. Saka ndikati kwiwo vakavata veze kana kuti vanga vabuva ndikati vaenda kupi? Saka vaenda kuhuni. Ndikati saka pavaenda kuhuni waziya sei kuti kana vanga vasipo waziya sei kuti vaenda kuhuni? Kuri vati vakavata vese pamubhedha. Amai ndomba vafumira kuhuni. Ndomba vazodzoka ndomba ndati ina ndichavata pambedha apa mubhedha ngaubude panze. Ndomba varamba kudaro so ndikanda. Ora mirai. Mwana makaswa muti amai vaenda kupi? Iye akatoenda kuhuni. Ndobva ati ndarara pambedha nekuti amai vati ndivate pano pambedha. Vasati vadzoka imi bva maita sei? Semuna aibva kubasa kausiku. Ndomba ndabuda panze ndomba ndanovata panze. Ndikati mboma ndichapinda. Mubhedha iwo ngaubude. Haana kubudisa. Amai vacho pavakazoya vadzoka kwekwe. Ndopa ndakati koi wewe. Vakadzoka kumanguva? Vakadzoka kuma9. Okay. Ndikati koi mimi mati mwana uya vate pamubhedha nenzira iyi. Svanza ndambomudari. Pedzera inene hamusi kumuona. Ndikati saka muda kuti ndimupondere mwana uyu kana kuti tiite sei panapa. Iye amurume mukuru ka muda kuti tidzoserane mumuone kuti ane simba ri kundidzosera. Ina handiite izvozvo. Ndomba ndaita zvomutemo, ndomba ndaenda kwadoma. Ndomba ndanopa message of court tsamba. Ndikati ndaunondipira mukomana eviction order. Ambosuduka pamba. Paakauya nebepa riye mangwana acho achisvika kumba kwendiriko. Ndakaona chisuku. Foni ndakabata ichidirwa mvura. Nemwanakomana? Namai vacho nevasikana va. Mukomana anga akamira sekokoko. Ndamba yatorwa eviction iri ranamirwa pamotobheki manje yakatengerwa namai vacho. Ndoda kumhanya naro munzira umanhu achiona. Akabva aenda. Saka hamini kuti akazoona anani murodhi ndomba ari kwatanwa. Ndobva araiswa muhomo. Kumba uku foni yakadirwa mvura. Ndikati kwamwe mavharuga wedza ana musatanyuko vana chakati nevasikana. Vasikana vane makore mangana? Mumwe wacho izvozvi vatopa age yekuroorwa. Mumwe wacho anofanira kunge ari kuma 25. Mumwe ndiari ane 21. Vana venyu kwekubereka? Vekubereka chaivo vese kana mukomana wacho ye1st born. Saka ndakabva ndangoti panapa padhakwa panapa. Pabva ipapo ndikandambozvinyarara. Ndazvinyarara kudaro ndopakauya apa panext apa ndopaitwa zvanagaurani. Ivo ndobva vajoina hakuna mhuri yemuno masabhuku emuno mashopu. Ndovaita zvanagaurani wavo apa next apa. Vaita zvanagaurani wavo ndakapfuurwa ndichibvawo kubasa. Ndomba vada kutanga kunditokonyora kuti ivo yaubviswa zvawe kutori wezvawe nazvo. Ndiani arumai? Vemuno masabhuku acho. Ndikati haina ndachandinacho enda muri kuita zvemusha wenyu kaisai tiri vatorwa isusu. Alright. Tisatenda ipapa pamakano kwagaurani. Makanga makurarama sei? Because handi musei makabva marara mukazodzokera futi kubasa. Apa ndakanga ndakutobika ndega ipapo ndakutovata ndega. Okay. Kubva ipapo ndichitovata muneri panext. Ivo achivata mini house yandakavaka iyo. Makataurana kuti chii chakada kuti muzoti iwe chende wanorara uku indichirara uku? Ene ndakazotya nyaya yechirwere. Because vechidika vanopinda makasiyana siyana. Ndikati vanogona kunge vazadzana chirwere vazorana bata. Amai nemwana? Saka kurava kuti here
makabva matosuspecta kuti amai nemwana vari kuita bonde. Haipapo ndakatozvisuspecta because chakaita kuti ndizviise pasuspicious iwe ndeyekuti pavakauya apa panana Gaurani vakauya vese vari mhuri ipapapo. Saka amai vacho ndo vaibikira Gaurani vaye vachibikira vakamira mhuri yekwashopo. Pandakavapindura vachinditi tori wezvauyinazvo ndo pandakaita sei pavakambva vamhanya ndomba ndabatwa maoko nomwe anoitwa Goti kuti ndirohwe nomwe anoitwa Gifi. Paakanga akusvika aida kuti anondirova ndomba ndaputunura ndomba ndamusikizawo. Pandakamusikiza vamwe vakanga vari kuno kwemhuri iyo kwachipasho ndomba vabva nekuno kwachida kuti vandigame kuti ndirohwe nevava ndomba ndatisa. Baba, chikonzero chekuti avade kukurovai vade kuendesai pana Gaurani changa chiri chichi. Iwo mhinduro yandakavapindura nokuti vakanga vachiti ndezvedu Gaurani tisi tamutora tikuda kuita zvemudzinza redu chete. Saka ini pandakavapindura pane vamwe vaitoziva kuti vamwe vacho vanotoona zvimachira zvakaraswa kurukova kubaba vacho vakafa vane masagari baba vemudzimai wenyu. Aiwa Vemasabhuku vanotoma masagari papapa akaramba kuenda nemvura vakana akanda murukova asi mvura yakaerera ikazara kavira haina kuenda zviripo nanasi. Saka ndabva ipapapo vakamhanyisana nini kusvika panapa. Ndakusvika panapa mumwe akatobata juice hembe yangu ikabvaruka pakutisa apa. Tikasvika panapa ini pandakati ndasvika pano ndomba ndasona badza rirapo ndomba ndadunga badza. Ndo pandanda kuda kuti vakawanda nouwandi hwavo ndichiti nawo amai ndo vakasitora badza ndapapo mumwe aitoya nekuseru kwaanitwa mugove akatombobuda pa8 panyaya idzodzo dzevakadzidzi. Saka vakasvika amai ndapinda umba ndomba vafara ndomba yatanga kutemwa imba yese iyo ndofunga mhino kuti dhore sekumenyeka mabhuka ikandwa naadzimai. Aiwa nevemuno machipasho vacho nemasabhuku iwayo mashopo muno. Padaro ndomba ndafonera polisi yekwambaira ndomba vane mapepa awaya vakabhadhara faindi. Bepa racho nderiri vandakanyoresa ndivava vakamba vabhadhara $40 yavo faindi yekubvuma mhosva yavo. Saka inini handakugutsikana nazvo nokuti hembe yangu yakanga yabvarwa saka ndo yandaida ndomba ndazvaiso kucommunity court. Kucommunity court pane ndo kwa headman kana kuti ayo community court yecivil case. Ndobva saka ikoko pane mupurisa anga pamubaira inspector ainzwanana nomwe aitwa mugove ari kuno kunanasi. Ndiye akavhara nyaya iyo skanzi iwo sasevhi mapepa yavasaende kukoti. Saka ava havana kusevhwa. Ini ndakazoenda kukoti kuChegutu vakamba vasosenzwa mazita avo vanhu vakanga havana kuuya. Saka padaro so pakapera nyaya ipapapa zvotokarati mapurisa auya yaGaurani mapurisa akanga auya akawana waparara mukadzi yaana kuoneka ndomba ndazoenda kumba ndaenda kumba inini ndomba ndati uri kuona kuti zvauri kuita izvi. Saka pandakamubvunza kuti uri kuona zvauri kuita izvi ndine nhamba yacho apa pabvapa yakanditema nekuseri kwempinyu wedemo. Ndomba ndaenda kuchipatara ndomba ndanorapwa mapepa acho ndaya kuzonoisa kupolisi ikabva yatsikwa nainspector uya. Saka inspector uya akatoona kuti ilupo yemunhu akapusa ikati chipinda futi ikoko. Aona apinda vakudanana futi nemupurisa uya amai mudzimai wenyu. Ndobva ndashedzwa kunoku ndakatodhibha ndisingazivi kuti kune chii chiri kuitwa. Ndashedzwa nekukembi kusvika nzou yakuno ndichisvika ndakaona vakagara iwo apa mamapurisa matatu akagara apa including officer in charge. Pandakangosvika ndapinda kusvika enda kuchaji usiku uchazoya tokuona ikoko kweindaziva ndazvandaiziva ndomba vazongodisapia paipaivaive ndomba kwasara adzimai vangu uye assistant inspector waye ambva auya indiri muchaji office muyame kunya moko akatombocheketudza kutsvaga futi mumagani cabinet aye. Saka vakaziva kuti munhu anogona kutiitira zvimwe zvinhu ndobva vasiya vakiyakiya ese ndobva vabuda. Saka pakagwedebudza ndobva ashaya pfuti dzedzi akamboona kuti pano chachaya pa hapana chandawana akutanga kundirova akandisa ndakaiswa mahendikafu mupurisa iye ndakaiswa kumahendikafu kudara akandirova kuzosvika ndabuda mukadzi amai vari kwangu mudzimai wangu anga anzigara pahwindo apo uchiona zvandiri kumuita anga akagara sepahwindo apo achiona ndichirohwa ndikati uri kuona zvandiri kuita ombva atarisa kusaidi
ndikati tiri kuona zvandiri kuita kuti asakusaidi paakazongodhisa apa mhosva yenyenzi ndechia mhosva yakanga ichitaurwa nouyo anga ati hanzizve iwewe wakataura mukadzi uyu kuti ndiri kudanana naye. Ndikati aiwaka ko kana iwe usingadanani naye ndandasecha foni yake ndomba ndaona zita rainspector wayo ririmo nenhamba dzake dzefoni ndikabva ndaenda naro kukembi ikoko ndomba ndasopaurisa chaji zvikanzi taseizvozvo ndikati auraiti kana maramba it's okay izvozvi foni yake foni yake kuri kunzi hapane munhu amukumbira unoriona zita rake ririmo ende foni mazita arimo ndeechirume ana jongwe dzvuku ana mugove ana givi ndo varimo imomo varume vese vavo saka ndo pandakati inini zvepanapa ndazvitadza ndobva aona kuti panapa munhu kana akubva anogona kubva nemombe kukoti yanga yapera zvikanzi hapana chaanofanira kutora andi muchiri kumapurisa pamairohwa nemapurisa makazoriliswa sei makuenda kumba? Ndakazoriliswa nguva kuma6 nokuti ndavati ndiri kuenda kubasa asi ndandisingaendi ndaliliswa zvikanzi mangwana uende kukoti saka inobva ndaenda kukoti zvikanzi uende kukoti wega mangwana ndikati aiwa ndinoenda handirambi ndobva ndasvika ndobva ndageza kumboko kuseni ndomba ndafumira ndakananga kadoma kukadoma ikoko ndakazvimba ndomba ndasoisa nyaya yacho ikoko kukadoma ndaisa papolisi pakadoma nobva aisirwa madhoketa ake inspector uyo handizive kuti yakazodzvanywa papi mbva yanyudzwa ipapo yanyudzwa ipapo kuenda pambaira pakunoti nhaye mikonya yajakopu yakazomira sei vatora ningirikini zvikanzi iri kuitwa nasergeant ningi uyo ambva atransfer yaenda kuchegutu ikamba yangufa yakadaro saka ini pandakazoona kuti zvadaro ndandichiri pariyo tindo apa akanga akamhangara maintenance chingobhadhara nazvo inoda achibhadhara ndomba ndangoita kuti ndirambe ndakagara padhuze naye hazviite ndomba ndachinja basa ndomba ndabuda ndomba ndaenda kuSt Michael's kwamamina kwamayanangu ndokwandakaningirika kwandaenda absence ndatiza iye pambaira ndaenda kwamamina ndakazoti gore rakapera ndopandakawana nzvimbo kunoku ndatoashedzerwa neshamwari zvese zvangu ndanazvo ikoko hapana chandaisiya ndomba ndangotodzoka ndomba ndauya kuno ndomba ndasoraidzwa nzvimbo ndomba ndati basa handichadi ndomba ndatanga kugogora kutovaka ipapo handazodzokera saka ndiri kuvaka ndiri kugara kustendi kwangu izvozvo kunoku kana ndikauya chero ndikawana vachidya chero vakabika ndiripo handipakurwe chinhu nokuti pava pandatemhe ndafunga kuti pamwe varume havachauya vanzara yandikuwadza rega ndidzokere kumhiri ndotanga ndabika ndozodzoka saka pamazofona ndadauda kutobuda kuti ndidzokere kumhiri kunobika kumba. Saka tingati imi pamakanyazoziva kuti mwana wenyu mukomana naadzimai venyu vari kusangana pabonde ndepapi chaipo kuti semurume mubvamaziva kuti apa pane zviri kuitika chete? Munoziva baba vangu chinhu chinonzi chakakosha totora munhu wemukadzi amai venyu mudhudhudhu munoziva kuti mudhudhudhu unonyadzisira mudhudhudhu isiti semusiti pamunenge muchimhanya chero adzimai amai vangu vachivanyari ivoona kuti ndogona kudonha vanopesera vachanokudai wamudhuze mavo chaimo zvokuti unenge wakatokudhuma uchinzwa kuti amai vadu nekuku vari kutonhorereka ndo vakaita sei saka zvese izvozvo unenge uchizvinzwa zvese saka kukadoma takaenda tese pavakazonyeba kuti ndavarova vaida kuti ndichivharirwa nokuti pandakanwa mushonga takatadza kufa zvikanzi bheta atimutitese avharirwe anorova ikoko kukadoma ndakapona zvekuti kukadoma kwacho pandakanzoenda kuti akasobvunzwa zvikanzi right iwewe mwana iwe uri mwana iwewe uri kumirira uri witness yamai vako apa patione mapepa emudhudhudhu zvikanzi mapepa handina mapepa ana mama zvikanzi mudhudhudhu wakatengwa naye zvikanzi wakatengwa naamai ati wakatengwa naamai pai ndoumva zvanzi saka iwe uri kupinda papa kuwitinisira amai kuti vakarohwa namudhara wako iwe uri witness ndo pakanzi nakoti namajastri zvikanzi iwewe zvamakuita imimi iwe mwana hauite witness zvingatiita apa ndezvekuti amai imi endai munotsvaga muwitness wekuti ndiye watinoda panapa kwete mwana wenyu imimi wakamutengera motobheki kuti kuratidza kuti imimi maakuda zvake apa maakubadzana kuda kusungirira murume kuti avharirwe muno kana musina kuuya nomuwitness kusokuvharirai ndopa vakaona kuti zvinhu zviye zvaoma ndomba vakanzora zvikanzi aiwa regai ndichiwithdraw nokuti vakatengwa vagarirwa kunzi kana vanouya nomuwitness ndiwe atotengwa asi witness wechokwadi saka vanga vanziwo kana mauya nomuwitness moona asi vanga vakamirwa kunzi achingoya nomuwitness asi siri mwana wayo umbowa sobati kwese musika mujeri.
ndazama kuti makanoponera kuchipatara chekadoko chichakaitika ndakavawana kumagadheni kwataita zvifodywa ndabva kubasa futi kuseniseni ndazobvunza vana ndikati kwamai venyu vaenda kusvika vaenda kusibhedhi yefodya ndomba ndanyangira saka apa pane zimuti rakafuta sora reni pamugano indova ndamira paipai saka uyo mugovo uyo nagivi vangu vari mugadheni vachitaura nemukadzi uyoyo iye achidiridza vakamira saka ini ndakatobata rekeni ipapo apa ndandatenga mushonga wekuti ndiofirita fodya kwangu vachitomuhuma pandakaona kuti vanhu havangaenderera havatenderera vagaramo vari kukurukura dzese dzeupenyu nedzekudanana zvese ndiri kuteerera ndiri padhuze navo sezvamakaita havanga vasingandione kuti zvinzira rakafuta ndakamira paseri pavo pandakaona kuti ndikati imimi zvamataura zvakwana ndazvinzwa pandakaingoti ndazvinzwa ndopavakati speed kutisa vabuda mugadheni vaitaura kuti zvakaoma zvaitaurabhozikana zvinozoita kuti murume anonge poison chimbotitide vaitaura kuti chi baba amai mwana nyaya dzerudo vanga vari masabhuku aye manje iyoyo kumbotema imbai zvikanzi iwe unoswera uchigarira ningiriki nezviona kuti wakuzoita nemwana weisusu tiripo wadi kuuya kwawatataura tese tapedzerana tisusu vana baba tiri varume chaiva vakasimba kwete mwana ndo handakapesera kunzwa iwayo ndomba ndangoti ndazvinzwa zvamataura ndomba ndatora mushonga wayo ndomba ndavhura ndomba ndaisa kumuromo ndomba ndatonowa vakatarisa kubva ipapo ndomba ndaenda ndomba ndazofonera mufana ndikati aini mufana kana wandishaya kumba unoya nzvimbo yakati ndiwanondowana saka vakati munhu anokwana iko garden iko aiwa ndatofamba ndikati andonofira musango kumakomoko saka mufana ndo paakauya nemumwe wake vari kutsvaga paipai ini pandakaona kuti pamwe anozondishaya ndomba ndadzoka kumba ndapinda ndomba ndazopinda mubedroom ndomba ndasiya dhoo rakavhurwa ndomba ndatanga kurutsa ropa ndini imomo ivo ndobva waya ndomba mukadzi yanga agere panze ndomba waya ndomba vhara dhoo rieri vakazosvika vachiuya nemota vachizonditakura paipai ndakatombotiza asi ndaitadza kumhanya manje nokuti mushonga wangu wandipinda ndobva vazondibata ndobva vandisa mota ndokuzoenda kwamubayira kuchipatara svika ndangafure kwadomo vachegutu ndasvika kuchegutu ini ndakanga ndisingadi kuenda naye asi semunhu handisina chandichaziva ndisagoni ndakatozongoona pandakapepenuka ndamuchipatara kuchegutu ndopandakaona mukadzi uyo arimo svikanzi ndakauya kuti ndikati kuiwa handiti waida kuti ndifere saka chawakawira neni chii ndikatomboti inini aya ndapona ndikati chikwira mari yebhasi inda ndine pfungwa dzekuti kana angodzi mari akwira chete aenda ina handisi kuteera ndaitoda kutotsvaga imwe minzi yekuti ndingoshaika saka inobva aramba pakazoitawo sezvinewo kuchikoro pandaisenza headmaster wako akamboateera nekombi yechikoro akati rega ndinoona munhu wedu wati ana anosenza pano kuti chii chakaitika chaicho akambasvika pachipatara pachegutu ndomba afona ndomba ndamudayira svika ndiri kupiko ndauya ndikati ndatoburiswa ndiri kumabhazi kunoko ndomba auya nemota svika ndipindai nemota mumota tiende ndomba tapinda mota miendo kuuya kunokumba saka tauya kunokumba takasvika asi zvekumbezita tatogovana kudhara nanhasi uno nechikakana chikafu chere ndikabva uko nditofanira kuti kana ndichiuya kunoku ndiziva kuti ndiri kuenda kuko kana ndisindiziva kuti kunoku pamwe amai havako kana mudhara havako ndinotouya nechikafu changu chiri mulanchi saka madzi alright pamakanwa poison paipai makanga matosiyana mabedroom makutogara kwenyu makutogara tatosiyana mabedroom handei pauri kuri iyoyo makataurana kuti chii pamakazoti iwewe chienda unorara uko inini ndonorara uko ini ndakavamuudza ndikati inini nezvako handichakwanisana newe nokuti nezvi kuti tigare panapa mwana waunoda iwe wanombofuga naye ari munext mumba umo hazvifambi saka bheta ini tobva muno ndiende muspeya umo kana muchizomukirana zvenyu nemwana wako muri kusema house nokuti ndinenge ndiri kuboysky izvo zvazvikwenyu hamino munoziva maitiro amunozviita muchitarisa imimi mamuvha kubva mubedroom makugara kwamanga makugara vanhu vakaramba vachifambidzana here nanhasi uno pane kufambidzana asi kana ndiripo handizive pamwe usiku pamwe vanozondimukirana nokuti ndivete kwangu alright pane here pamakagara pasi nemudzimai wenyu nemwana wenyu mwanakomana wekuti naimi chii chamuri kuita
takagara pasi nevabereki ndofunga pakauya munin'ina anonditedzera ini ani tikawashaya nedzimba dzirapa vakashedza hanzvadzi yemukadzi ikauya tikataura pamwe chete ndikati imimi apa amai apa vanga varwara iye mukadzi wacho adzimai vangu ivo ndikati ini mari yekuchipatara handibvisiri nokuti kana tiri varume vaviri ngatiite hafu hafu indobviso imwe murume wobviso zvikanzi kana midaro muri kureve chii apa yanga yapirwa kuna amai vangu manje ndikati ndapindura ndakanangana naamai ndikati mwana uyu ndakamuona avete pamubhedha usiku amai vacho vakazinge vavata pai kana iye anga ari pamubhedha kana kuti vakatoseparata vachiziva kuti kwaedza uyu vanobva vati regai ndiende kuuni saka padaro so ndo patakati alright zvisinei mari ndiyo mari ndandakaichengeta ndisingadi kuililisa chete ndaingoda kuti hanzvadzi dzacho dzizvizive hanzvadzi dzacho nomba ndo yakabva yazvisiya swanzi alright tichazotaura naye mwana uyu nomba hanzvadzi iye yaendawo hanzvadzi iyeye pamaproblems anongowanikwa munzvimbo saka uyu akazoti ndandamisa akuita attachment saka ndandamutsvagira kushamwari yangu inoita zvemechanics ndokwaanga achiita attachment ndobva ati ndeno zvindapedza attachment regai ndimbodzokera kuchikoro kwakare chemechanics ndobva aenda kuharare kwekwe kuti achinogara kwasekuru kwe sekuru vai vakamutambira masikati akaswera aripo manheru zvikanzi pana hapana pekugara une mari yebhazi here zvikanzi ndinayo zvikanzi aiwa chero uinayo indiri kukupa imwe takura bhegi isa mota ndobva aisa mota ndobva anosiyiwa kumabhazi kumbari vasvika kwe zvikanzi chidzokera kumusha sekuru vai vanga vari sekuru mwana wababa kwete wanzvadzi yamai yavo chaivo chaivo ndobva adzoka kuno akasvika kuma1 zvokuti bhegi yakatosiya kwamubaira sekuru vai ndobva vasara vanhu varamba nomukadzi saka havana kuzombooneka kubva ipapo saka mudzimai wenyu mamukonfranta kuti iwewe ndokuna kuti nemwana madanana zvekusvika pakuita bonde iye akakupa imhinduro yekuti chi pamberi pehama dzake nehama dzenyu munoziva babangu nhingirikini chinoitika pambavha chaiyo ukaibata yakatakura chayakaba ukaibvunza unonzwa ichiti ndiri kunzi ndakaba asi yakatobata zvahaba zvacho ndo zvinoitika saka havana kubvuma munhu haabvume chakaipa anobvuma chakanaka ukamuti watenga mota anobvuma kuti ndakati ndatenga mota nokuti anziva kuti chinhu chakanaka asi kana aitei kuba ambotaura kuti anongonzwa kunzi ndeishamwari yangu aziva kuti nokuti anongaziva kuti ndaiba tichitesa chiitiko ichi nenharaunda ino yamugere mati ndekwamambani zviyo kwamambo chief mashaya mombe makambonosvitsa here ngatiti kana kuti kuna sabhuku village head nekuna mambo kuti mumusha mangu masomuka mhepo sabhuku anotozvisiva sabhuku akatozotaura zvimwe zvandakange ndisingazivi akatichi musi wandauya inini ndatakura mudziyo ndaenda nawo ndakasvika pamba pake ndikati mungandibvunziriwo kuti amai ava pamba apa vari kupatora sepani makati kuna sabhuku ndibvunzirai amai ava kuti pamba apa muri kupatora sepani zvikanzi mukadzi wako uyu tamutadza ini ndatomutadza kumutonga nokuti ndandisingazivi kuti ndounhu wake atoonekwa munhu sabhuku uyu akafonera mumwe munhu waiti auye kuzobaya mombe dzake saka munhu uyoya paakanga ari kumasango akabva aona chi uye anoitwa bondi chipasho wachona mumwe vamwe ndiyo kundibata maoko vachibatsirana kundurova vari vese nemukadzi vachitambidzana chitsamba vatambidzana tsamba iye ndobva akatozvitaura ndiripo akazoti mukadzi wako ano haasi munhu chaiye achapedza muno munhu vanhu nezvirwere ndikati kana achinge apedza imi ndimuri kuzvida zvikanzi rega tigoona tiri pakwati pekutaura nyaya iyoyo mangwana achona hanzvadzi dzemukadzi dzauya dzakasvikira kwagodhi iyeye mumba kwake ndokwavakavata ndobva vazoya kuseni vakambouya vashedzwa naye sabhuku kuti uyai kunotigadzirise nyaya iyi mukuti manatsano venyu vakasvikira kumba kweboyfriend kweboyfriend saka vakadzi vanovharwa vanonzi vauya kuzogadzisa nyaya dzidzi asi achiziva kuti hanzvadzi yako ndiri kutamba naye futi vasvika paipai tikatagara pasabhuku apo nyaya inobva yatambuka paipai uyu godhi uye anga aripo achinzi ndisekretari kawasabhuku achinyora saka achinyora kudaro mukadzi yakanga aripo ndikambva ndatanga kumutsura ndakatsura mukoma wacho anoitwa muguru vese vanoita zvokutsirana mukadzi wana akangoenda pano mumwe anotiyero futi
ndozvavanoita. Ndobva ndatiudze mugove zvaari kuita kuti inini kumba kwangu handidi izvozvo uye hamba hatichanzi given. Saka uyu zvaavharirwa kunze ndakandaka nomuudza uyo ndobva hamba asudukira kure ndobva iye asara apanyanga asara apanyanga kudaro. Tapedza dare repapapa pasabhuku ndobva sabhuku vakapa judgment yekuti chii? Sabhuku vakatiwo garai zvakanaka ende chinonzi mombe mukadzi hauna kuya nemombe. Mombe ndedzemurume. Iwe wakabva kumusha kwako uri wechete. Kana wakuda kuenda unongoenda uri chete iwewe. Zvikanzi handiende. Ndikati inasi inini zvangu zvakatovharana zvokuti tichipinda mumabhurezi tese. Tabva ipapo pakaita 2 days. Mukadzi uye kusena akangomuka munzira. Haana kutaura kuti ari kuenda kupi. Apinda munzira vakazonosangana nagodhi uya vapinda munzira kuenda kuHarare. Vakanoita 4 days variko. Handida kuziva kuti vaigara pamwe chete here kuHarare kwacho kana kuti vakanga vachiita kwaitwei. Ndokuzodzoka ikoko. Vachidzoka ikoko yaSaturday. Friday masikati ndikawana samonero kwachifira uya. Muri kudiwa kudai. Musati maenda samonero makabvunza mukadzi kuti wangaenda kuHarare kwanga kuinei ranga riri business iri ranga kuendesa kuHarare. Hatitotaura tese kana achiri ndikapfuura nepapa kana muri po 10 togona vamwe se togona murisana asi haite izvozvo. Okay. Saka samonera we rwachief ndikamba ndaenda. Mhosva iri kunzi chi yakanyorwa pachief kunzi Jacob uri kudiwa kwachief nyaya yanzi mhosva ndei? Nyaya yakanga iriko manje yakanga uyu godhi akanga rili lawyer remukadzi wangu. Ndakasvikapo ndikawana nehanzvadzi dzacho futi dzadzoka dzemukadzi uya dzemukadzi wangu ini vakavata ikoko kusensweni 6 o'clock vapo. Ndakazosvika nasabhuku. Sabhuku akazoita kutofonerwa kunzi iwe uri kudiwa kuno kudari kuko kwachief. Zvikanzi akatembenga aramba kuti ine handiende nokuti inini ndini sabhuku. Idzi nyaya dzakazoitika dzandisingazivi nyaya dzei. Ndobva ndangoti aiwa sekuru handei. Ndobva taenda kwekwe takawana godhi aripo achipopota. Ndikuti hamzana kuti samoni ranga ranyorwanzi mhosva yamuri kudirwa kwaichendechi? Mhosva yakanga iripo ndeyekuti mombe dzese ndedzemukadzi uyu ndiye akatenga mombe ende witness wacho akanga aripo akanga ari godhi uyu. Okay, mhosva yamainzi muri kudirwa kwamambo yakanyorwa pasamoni yanga iri kunzi chii? Izvo zvamukutaura ndizvo zvakazobuda mudai. Asi toda kuziva kuti mhosva yamakanzi masamoni wakuya kwamambo yanga iri yechi? Yakanga iri nyaya yekuti mombe ndedzemukadzi. Manga matora mombe mimi? Mombe ndaida kutengesa. Ndonguva iya dzairohwa nechirwere cheche. Saka ndaida kutengesa. Uyo mukadzi bhuku ndiye aigara naro. Dzichifu dzichirwara. Saka ndopa vakanorangana ikoko. Saka pandakashedzwa zvakanzi ndandatoshedzerwa mombe idzodzo kuti kana ndashedzwa ino vakanditi mombe ndedzemukadzi kuriva kuti bhuku zita rangu raripo raitochinjwa ndobva ratoenda ndobva ranochinjwa ndobva raiswa remukadzi. Saka mombe dzese zvikanzi ndedzemukadzi. Right. Taziva mhosva yamanga mashedzerwa kwamambo ndeyekuti maida kutengesa mombe. Mamudare mambo vakaitonga sei nyaya? Mambo zvemazuva ano hazvisataurwa. Ndakangosvika ndikanzi enda ndakateerera zvangu zvakanaka zvikanzi ko ndiye munhu wamuri kuti akaoma musoro uyu. Zvikanzi nzwisise uyu ndakutotanga kutukwa nagodhi uyo. Zvikanzi titaurire kuti mudzimai uchiri kumuda here. Baba makasvika kwamambo handiti mukadzi ndiye anoshedzwa iwe ndiwani ndini ningi taura nyaya yako yawakamhangara ko kwamambo. Akataura achiti chii? Nyaya yemombe. Kuti murume ada kutengesa mombe. Ada kutora mombe dzangu. Imi ndibva mapindura muchiti chii? Ini ndikati mombe ndindakatenga handiti mukadzi kana atorwa kumusha kwakantorwa ari yechete. Mombe tozotenga taapamba tagara pamwe chete. Ndo nyaya yandakashedzerwa yekunzi mombe kubva nhasi uno kana bhuku riripo rakutonochinjwa reiswa zita remukadzi. Mukuti iyo ndo judgment yakataurwa namashaya? Ndo yakataurwa namashaya mombe. Imombe ngani? Imombe dzadziri 12 ipapo. Ndomba dzazoti dzairwara dzidzi vakazosara votengesa. Inini ndatobvapo pamba kudhara ndatotama. Muri kuti mimi judgment yamashaya mombe achinyora pasi akanyora kuti iwewe hapana chauri kuwana? Hapana. Mombe dzese dziri kusara nemukadzi. Ndokubva bhuku ratochinjwa ndobva raiswa zita remukadzi. Kana zvichinzi aroka munenge maonekwa muine mhosva handiti? Saka mhosva yamakanzi maonekwa muinayo namambo imimi taakuchinja zita
ndi mukadzi ndiye kuti mhosva yakanga iripo ndeyekuti mombe inini ndaida kutengesa mombe asi mari ndasingaise muhumangu. Mukadzi akanga agara asingadi chete kuti kana chiri nditengese chino chinonzi mombe nokuti asi mari yacho ndaishandisa ndaingotengesa ndomba zvandakaita imwe yacho isati yarwara ndomba ndaitengesa ndomba ndangoti ina handa kutombobvira ndaibata muoko ndikati mwari mari ndiye mwana akapedza chikoro aende kuform 6 uku kuuniversity ndomba ndavapa ndavapa kudaro pakaona kuti imwe futi yakurwara ndakuda kuti ndichiitengesa iyoyo ndiyo vakatsikira vakabva vabva kumbonorongana godhi uyo vari kuharare ndombva vazodzoka vachiuya kwachifi kuzomhangara kuti mombe dzese dzakatorwa. Sa muri kurarama sei? Pari zvino ndakazotama ndikaenda kumaploti pakurima kwangu kwandiri kuita izvozvo ndiri kungoita izvozvo kuchera makomba zvezve ndorima ndodyara mbeu kana chadzabudawo chabudawo ndakutanga kusakura ndosakura pakadaro ndichirima pakadaro. Nemudzimai uyu mune vana vangani? Tine vana 6. Mukuru ane makore mangani? Mukuru ndiye mukomana ine zvaane 29. Ndiye ari kupinda kugona amai. Vakomana vangani? Vakomana 2. Vasikana 4. Vasikana 4. Pavana venyu vese wamunowirirana naye aripo here kwanda hapana? Vandowirirana navo ndo vasina zvavanoziva vachiri vadiki. Musikana ari kuita form 1 nomumwe ari kuita grade 3 vadiki vese ende havatono nesimba ravainaro vandokurirwa nevavo. Ngatiti ukama hwamai nehanzvadzi yavo mukomana vachiita zvebonde zvavo izvozvo ndizvo vasikana vanoti chii vachiona chiitiko ichi? Vasikana ndo vakatotanga kutotukirira inini asi vachitoziva inini kuti ndizoziva kuti ndo zvaitika pandakaona yakavata apa ndakabva nerweseri ndomba ndaenda kumusikana akaita form 6 pariyo ndiye wandakasobvunza asi nepfungwa dzangu ndakaona kuti ndingapesanise vanhu ende ndingazovengesa mwana uyu musikana uyu ndiye akatonditi ndo mavata imomo ina handauzoita ndakangoti ndindazvona musikana ndakangomuviga ndomba ndamushuta kuti asazikanwa because aitozopandukirwa nevamwe vasikana nevamhuri mwese. Kufunga kwenyu ngatimboisai mukomana pasaidi nekuti ababa wako vana venyu vasikana ava chavakakuvengerai chii? Pane here zvamunofungidzira kuti mimi hamuna kukwanisa kuitira vana venyu vanasikana kusvika pakukuvengai kuti kunyangwe amai vavo vakadanana nehanzvadzi yavo mwana wavo mukomana vanongosiya zvakadaro vovenga inimi panze pekuvenga chiitiko kana vanhu vavira? Inini hapana vana vangu vese kubvira iye mukomana uyu akapinda kunosvika form 4 akabva abuda asina chinhu ndikati dzokera kuform 1 kana iri iyoyo mari ndeyangu nondai pachikoro papa ndo pandaisenza inini ndobva atorana namai vake svikanza ungadzokere kuform 3 kana form 1 murume mukuru ane ndebviro chero usina wachabuda nacho mungoziva zvikoro zviri kuitiswa mazuva ano zvemechanics chero usina kuenda kuchikoro kwacho ukaziva kubatanidza mabhaudha yanzi wamakana ndobva zvanzi ndokuendesa ndikati ini mari ikoko kwamakuda kumuendesa ine handina ndobva vamira vega ndobva vamuendesa kukoreji kunogara kumechanics ini ndakazongova assista chete panyaya yekuti asi yekunomutsvagira attachment uko ndobva aita 3 years dzake achienda kwamashaimombo mashaimbo training center ndobva apedza. Saka musikana akadzokera form 4 kaviri chinhu chaakazokundikana nacho chakatadzira zvachose English asi mamwe masubjects sari nawo kozoita ndindaendesa marisitsi acho ndinotoona wese andaimupinza chikoro vana vese marisitsi ndaibhadhara saka ndaimadatora nchengeta. Musikana akasvika form 6 ndiye anotedzera uyu muwachona yakudzokora kaviri uyu akasvika form 6 anabvira dzokora akangorwa kurura kubva form 1 to 6 achipasa pakupedzisira pachona ndo pandakazoti saka mai ndo pandakati izvi zvitsoro dziri gona kundiremera tisachirega nditengese mombe kuti uchienda kuuniversity ndobva ndatongobuda ndakamba ndatongobva pamba apa ndikaona ndikaramba ndigere panapa chasara kuzopinda mujeri chaimo nokuti ndogona kufunga pfungwa dzakapusa. Ndiri kuti nini vana venyu vasikana chamungafungidzire kuti chikonzero chiri kuita kuti imimi naivo musawirirane chi vachitadza kukusapotai pakuti amai vavo nemwanakomana wavo
vakuita bonde pamwe chete izvozvo votadza kuzviona asi vovenga imini. Chinoitika kazhinji vana vasikana vanenge vari kusaidira amai. Ndingangoti vana vese vashoma kwanza vanosaidira baba. Ipapo chitesi asi ndiri kungoti sekufunga kwenyu mimi sababa vana ndevenyama. Chamunofungidzira kuti pamwe zvichida makavatadzira havachaona huipi hwamai vavo hwakungona huipi hwenyu chete chii semafungire enyu hatisi kuti mune chamakatadza basi sekufunga kwenyu kuti zvichida vana vangu sei vakuenda kudivira ramai vavo ndakavaitira zvakati zvakati zvakati. Chandakaona nokuti inini ndakanga isingabvumire kuti mwana angu enda kwese kwese. Saka amai vakazovapa allowance yekuti chi endai kuhama dzangu dziri kuHarare kwakati munenge muchiita zvese zvamunoda muri ikoko. Ndingati kubva 2018 fanika uyo anotedzera mukomana webaba varipo pamba. Akaenda 2016 pakapedza form 4 nanhaso nasati taonana. Hatisati taonana kusvika pari nhasi. Uyu musikana akaita form 6 ndiwo andakamboti ndiri kwandaenda kusenza uko ndikauya kumba kupamba ndaizosvika dhumadhuma ndomwana aripo pamba. Asi andiona ndasvika pamba pamwe aizongotiverera mangwana pandozoti ndamuona kuseni asi pandobudawo pamwe handichamuona ari wakasaenda. Nemudzimai makagara nese kwemakore mangani? Nemudzimai kubva 1991. Kubva gore iroro baba kuzosvika pakataurwa mashoko nasabhuku kuti mudzimai wako taakutomuzeza muno anogona kutiurayira village nechirwere achichinjanisa varume. Hapana hunhu hwamakaona hunoratidza kuti mukadzi wenyu igumbo anoita gumbomba gumbo panze? Hunhu kubva pakazotaurwa nasabhuku ini ndakazvionera akatanga achida kupinda ndeuyo ngoni. Asi ndakazoudzwa nemunin'ina wangu ane dzimba idzodzo nokuti kazhinji iye painga ariko iye anenge ariko kusibheti saka enzwa matauriro avaita nokuti isusu fojeketu taingobatana Achiita pamwe chete nemukadzi. Saka paanodiridza painzi vachitaura vari tu nemukadzi unongodiridza fojekese ko iye murume wako asingauye kuzodiridza CD ari kuitei kumba ina apa ndiri kubasa ndisati ndadzoka kuseni. Saka uyu mufana ndiye akatozondipira nyaya ndomba ndazoziva kuti pane iri kuda kuitwa nemukadzi. Ipapo ndapanzwa ndiri kuti ngatidzokerei kumashure uku mati makaroorana gore ripi? 1991. 1991 to 2001. 2001 to 2017. Hapana here pamakamboona semurume wemunhu kuti hongu taita zvedu vana 6 avaka but mukadzi wangu ane kamafambiro kandisinganyatsonzwisisa kana kuti zvakazotanga makore pane ipapo pane pandakafungidzira nokuti ndaimuona mafambiro aita uyo ainonzi Godhu uyu vandikutaura akanga ane kahunhu kekuya kekuda kutondifinira nokuti mukadzi uyu ainzvenga wobuda woenda kuGodhu uyu aigara kumiri kumapuroti kumiri uko. Saka mukadzi wake aigara kuno saka ainzvenga wobuda woenda nemurukova woenda uswera ari koko. Saka inda ndisingamubvunze kuti waswera kupi nenguva yacho ndaisina pamwe aiti wani ndaenda kubasa. Akazoti tasangana pamagirosi apo ndopa akazotaura sikana chimukadzi chako chachiri kumiri uku nezuro ndikati achitsvagei kusvikanzi anga achidaidai achiti mombe chichi ndikati aiwa kana zviri zvemombe asvikanzi hapana mombe yaanoenda naye mombe munotofanira kusheyana. Asi ndakatozoshamisika ndakumuona kuti ndiye akanga ari kumberi kwachishu kwacho akutopopotera kutonditukirira. Saka ndo pandakasuspekta kuti uyu mukadzi zvazvagara zviri muropa. Nyaya yenyu makani mangara kwasabhuku vakaedza kukuyananisa makazitora here kuenda nayo pamberi kuenda iko kwamambo mashaya mombe hongu makashedzwa nesamonde rekuti uya kunoda kutengesa mombe makazoenda here imimi muchinomangarawo kuti mukadzi wangu nemwana vari kuita makuna mambo veitonga iri nyaya iyoyo? Handina kuzokwanisa kuti ndiende nokuti mambo wacho akabvafa chifu mashambezvo zvakuna chifu. Saka pandakazoti nhasi uno hakuna ndaitoti kana pazogatwa umwe ndozoisimudzira. Saka hakuna kana ari kuita acting chief mazuva ano. Saka muchazoendesa mberi. Ukama ine mwanakomana uyu achikura asati ababa wakanga wakamira sei? Mwana ndaimuda fanika vakomana ndaivada.
ende inini upenyu hwangu iye ndiye wandaingoita kupa vamwe ningirikini kuti vazive kuti zvinofambiswa so kuti ndikaona aita zvinhu zvisiri ndaibata ndomurova asi vamwe kubvira muvana vasikana handina munhu andakarova izvo handasingabati ndaiti vana vasikana ndevamai vakomana kana vaita zvakadhakwa ndindodisciplina ndega saka hapana pandomboti ndapanda ndaitoita zvokutoti kana ndikaona kazhinji ndaifamba nemwana mukomana handei kwakati ndaiziva kuti ndibaba wavakafanani maiziva kuti ndibaba wakafanana nemi akazopinda mubhedhuru akazopinda mubhedhuru zvakaoma pakazonyanya kuti zvinhu bhipi dzangu dzikwire manje mwana uya taakupinda postori yekumhiri takuti tichienda kupostori kwekumhiri kwakuna aitwa mutumwa wepamhira vachienda vega ini pamwe ndenda tisingaendi vachienda vega nemukomana vakazobva ipapo musi watatanga kuzoti chachaita akunetsana mukomana uye mutumwa anga ane vakadzi vake vaviri mukomana akazotakura amai vacho mutumwa ati handei tinoitira chi tinobatsirana kumusha kwake kuchirundazi kwachindiya uko kune makoma ariko ndobva atakurana namai vake pamotobheki ndobva vaenda ikoko vaenda kuchirundazi kwekwe ambva anovasiya kusango kwekwegomo kwavaishandirwa naye mupostori zvazviri zvokuvharira inini manje kuti inini kana yazoenda kukoti ini ndinovharirwa vakaita 2 weeks variko inini kana kuziva kuti vari kupi ndomba ndabvunza mukomana wechimudhudhuru sezvine iche chakabva chanoponja arikoko ndomba adzoka achinanaidza ini ndakazonda kumbvunza vakaona ndo vakazondiudza kuti akaenda kuchirundazi namai vake ndiko akavasiya amai mukadzi uye akazodzoka pamba apa musi wapera koti yekwadoma 2 weeks dzesaka ndaingosangana naye kukoti tikabva kukoti aikwira kombi yake wosobukira kwachindiyo chinhu chiripo mai ndechekuti muprofiti uyu akanga achiti aimushandira uye nyaya yakashaya basa asi ezvinezvi mwedzi wapera iwoyo pachirongwa ndiye muprofiti uyo pachirongwa izvo kutaura kunoku izvo zvari pachirongwa makadzi vaivese tu vakabva vatisa saka hasisina aweka saka ndakati bheta kutosepatana navo vakamaya zvachose mati ni mwanakomana wenyu makanga maakuenda kuchipostori tese namai vacho hapana herewo pakambo mweya pawakasvika wakaprofita kuti ukama wandiri kuona apa hauna kujeka unongoziva kuti mapostori aripo mazuva ano ndimi mapostori acho handi ndimo kwamaenda saka zviinkludei ipapo iti zvamunoona mapostori taveko mazuva ano zvipi munoona panonzi paipai tiri kunamata paipai isusu vanhu kupusa kwedu kwatakaita tinoenda kunounganira munhu akafanana isu tichiti ndiye muprofita wotoita chechi yake inezita rake iyi saka muprofiti kana achitarisa vakadzi vakaungana apapo anosarudzwa waanoda yaiyo apa mai ndikumupfugama apa wobata musoro ramangwana mozonzwa kwanzi amai mudzoke manheru tiende kutomboenda kugomo izvozvo zvacho ndo pane gemu yavo ipapo ende vachibudira mumabasa avo erimani saka kurati hazvina mweya hauna kuzombobuda hapana mweya unombobuda apa mapostori pai pane pasina mweya paipai hapane pasina imungati imimi mwari angatani mekuenda kubva kudenga kuya pamunhu handinacho aina handibvumi izvozvo ndakazviramba alright tichidzokera panyaya yemudzimai wenyu nemwanakomana wenyu vachiita bonde kufunga kwenyu zvine chivanhu here kudanana here yatinga kulavhu here kuti vangonzwirana kana kuti pane chikonzero chavadhonzera kuti vati ngatiite bonde tiwane zviri kana zvitatu kana kuti kungodanana chete ini ndakaona kuti pane chivanhu nokuti tiri kumba ikoko pakamboya futi umwe mupostori kwavakamhinga vakuenda ini ndokaramba kuendako ndikati handii mhino kwavakaenda ikoko kupostori kumhiri kokoko ndokwakanoita 2 days variko nemwana mukomana ndikazovabvunza vadzoka ndikati kwakanziko zvikanzi hanzi mukomana yanga angoita benzi anytime saka kunofanira kunozononzai ndikati
ndobva kokuseni ndiri kumba kunobva vava nokudza unobva watumira mwana musikana wanga waenda nemudiki wacho akaita form 6 anga achiri mudiki nobva vasitora uku kumba uku nobva adzokera naye ina handida kutaura chinhu ndandakatarisa ndikati iko kwandisvika ndobva ndazovabvunza vapamba vadzungaira vakangana kusaka waitwa sei zvikanzi takazotorwa tikataenda ndobva kwanobairwa bakatwa pasi zvikanzi irori ndoravhara zvese haachambozomboita benzi mwana saka kubva ipapo ndakaona kuti pane ruda nokuti chinhu chake chaicho kuti inozvizvika kana kuti ndichibate ndochinzi iwo ndikuda kupfuma kunda mwana wangu izvo zvaanga ari kubasa kwaanga ari kumaino inini ndaingoziva kuti ndaitonzwa nomunhu ari kumaino asi mari yake kuti aisenza ai achiitisei handizvizivi kudzimari yenezvo akadzoka apo pamba basa rakapera ndonenge rakapera saka naye mwanakomana muchataudza aiwa tiri hapana kutaura hapana kana izvo ndikapfuura nepamberi pavapo hapana anoti umwe makadi kana kuti maswera sei ini kana ndafungawo kuti dzimba idzi ndindakavaka ndingosvikawo ndichipinda imomo tichingopesana pamusuwo ndichibudawo ndichidzokera kwandiri kuenda ndiri ngoenda ndakadaro nokuti ndakatenga zvinhu zvakawanda ndandine mota ndikagotenga mota bike tichiri mafodya iyoyo mota ndikati zvimwe izvi ndakazotenga ndandega ndobva ndatenga futi imwe mota imwe mota bike ndine 2 ndikagotenga mota 2 nechiganyi zvese zvakanga zvichiri pambapo panguva yatainetsa naye zvaingoenda zvikodokorwa mbichani mota yakasodirwa shuga nemudzimai ika ndimwana mukadzi mutengire peturu yadirwa shuga ndakazosimuka ndopa tanga dzekumakoti ndichida kuneimutsa ndikanzi yairi kunhuhwa moto kubatira ndobva ndaimutsa pandakadzima ipapo ikabva idzimira zvachose ndobva ndazonotsvaga makanika ndashedza makanika ari mumambaira imomo ndobva angokweva peturu yesu kanzi apa takungokuita zvekuti timutse mota iyi asi chiregai kushandisa peturu imutengi haana zvaakataura haana komenda ndobva ndati zvikanzi ndaimutsvaga imwe peturu ndobva ndatsvaga imwe peturu asi kabhu yanga yatodisturba ndakati kumura zvese zvimumba ndobva ndatenga imwe kapu ndobva ndaisa ipapo tazoenda nokufamba kunguva ndabuda ndiri kubasa ndaida kuenda kwado kuchegutu mamune motobheki yanga iri mumba saka nguva yese ndaingofungidza kuti vanhu vanenge vari kupinda umba papa nemawindo akaita fanikaya ndobva ndatenga peturu yangu ndobva ndaisa mumotobheki ndikati mangwana ndikuenda kukuka ndakatoka asi ndisingagari ipapa pandakabvawo ndichiti ndizotora motobheki ndaimutsa ndainzwa kuti akacho yanga yadirwa manje kuoiri kutengere oiri ndafamba naye ndasvika uko taakubva kuteremuka kubva kuchikoro kunoitwa kuplace yakabva yanuka ikamba yatosiza pistoni ipapo ndobva ndatobva ikoko ndichiinanaidza ndomva ndauya naye ndomba ndashedza makani kanogadzira motobheki dzangu amba azobvisa shuga yedu ndomba akabvisa oiri yacho yese asi yanga yachikora camshaft ndomba ndatozoa ndomba atozongoita yekunamira ndokutanga kuabhati ndisandaigadisa nangoti chete imuke asi kusuma kwakwaya kuita handisiuziva kuti pambu yakaningirini rakaita sei brokuri here chipostori mune doubt nacho makambozvitsvaga here kuchivanhu kuti inyika makuna chii chaizvo tiri kuitwa nevanhu urombwa here kana kuti vanhu handisati namboendako handisati maenda handisati kupakayagaurana hana kuzvibata ina handida kutomboendako ivo ndi vakanga variko havaibatwa avaibikira ka kuvana vacho handiti vanga varipo vana vakanga varipo vasikana neiye mukomana wacho vakanga variko vachibikira nekuimbira gaurani vachiimbira gaurani nokuti pandakarwiswa nevava ivanga choko vachitobikira ivo vanhu vari kundirwisa ivavo pakaoma ngatiti ruzhinji rwezimbabwe ruri kuona muchitaura nyaya yenyu tiri kuseka apo nepapapo kana parufu vanhu vanotaseka rubatsiro rwamungade panyaya yenyu yekuti mwana wenyu mukomana wamakazvara akusvika pakurara pamubhedha penyu achiita bonde nemudzimai wenyu amai vake ngerwekuti chii ini ndichida kuti zvikambobuda paruzhinji rwezimbabwe zvikabuda sepepa rekuti rinotengwa kunomwe munhu woya uratidzwa nziona zita rako maikirira apa woverengawo pamwe anonyara nokuti andikauziva kuti vanhu vese munzira umo vakungonditi honei ndiye munhu uye anovata namai vake pamwe anogona kunyara okay pamwe muda kuti anyare
ndo nyaya yatinomboti ndo nyaya yamangofunga kuti kanditi ari kurara namai vake obva anyara zvichida pane zvamakatadzirana imi nemwana kana kuti imi nemudzimai wenyu makuda kungovanyadzisa? Aiwa, handina chandakatadzirana navo, handina kana one. Kana kusvika pavari izvozvi ndisipo, potse izvozvi ndikakuti endai kumba uko musobvunza kuti kubaba pano varipo, munonyeberwa kunzi vamwe varipo asi vabuda hamino kwavaenda vakadai. Ndo mhinduro dzavanopindura kazhinji. Asi ini nditenge ndichitokumba kwangu ndo dzamusopindura izvo. Kusvika mundisibo ndikakuti endai izvozvi musosonzi vabva panapa manje hamino kwavaenda, asi hatikuziva kuti vanozoka rini. Mudzimai muchiri kumuda? Mudzimai handichadi, ndakutotya kuzorwa bhata. Handichadi. Makutya kuzorwa bhata yakati makutya nyaya yemakuna ake nemwana wake? Ndiri kutotya zvese nokuti vamwe kwavanobuda kunze vachienda kune vamwe. Handizivi kuti zviri zviri papi, nokuti nezvi kubva pandakabva ndichienda kwandiri kugara uko kazhinji vanenge vasibo. Musuno ndakasvika kunoko kuma 11 musi wandauya pandakafonera vamwe vanhu ndikatosangana kunoko. Ndasvika 11 uko kumanheru ndikandasopinda kumba kwangu ndobva ndavata. Ndapinda mumba ndakazonzwa munhu akasvika kuma 12 dzeusiku, pakati peusiku. Saka hauzozi anga ari kupi 12 ukoko munhu anenge ari papi munhu womukadzi. Kana musareka mukadzi munopa gupuro? Makamupa gupuro? Gupuro ndakamupa, asi akati inini handakura handina kwandichaenda. Pakanga painani pamakamupa gupuro? Iye wachona vamwe vanhu munoziva takagara takadai soka pamwe ndogona kutambidza kuti gupuro ipai munhu. Saka imimi uye akaramba, imi makutoti advantage, makutoziva kuti inini pagupuro riri handadhinika zvandataura izvozvi indakutoti achisara hako pano, imi makutowana chanzi yekuuya ipa. Asi baba, gupuro handiti nevapirwa arinoita here? Munoshedzani? Handisi hangu zvinharaunda inoyo kwamashaya mombe. Kana muchida kupa gupuro kune mudzimai wamakaroora wamaita naye vana vanosvika vatanhatu, mune channel yamunofamba nayo ndiyo here yamakateedza? Channel yakanga iripo yandaifanira kuteedza ndikadai ndakapa atete vakanzvadzi yababa vacho. Asi pane zvakaitiko kumusha kwake. Zvatakaita izvi ndo zvakaitiko kuna atete vacho. Atete vacho vakaitawo vana vavo 7. Ndomva vanetsana nemurume, ndomva murume atiza pamba, akabva aine zvaari kugokwe, vakasiyiwa nevana vai 7 vakadaro, vakasara vagere nevana 7. Iye akaenda ikoko pakafa mwana waatete vachona vatete ivavo. Ndomva vati mwana wanzvadzi ndiwo asara mukuru, chimbosara kuno tiite se mumbondinyaradza papafa mwana wavo musikana. Amai vemukadzi uyu manje ndobva vatiwo iwe dzokera kumusha kwako hamino zvauda puwa panapa zvekuroyesa. Saka anzi dzokera kumusha, uye akamva angonzi nzvenga namai vake, amai vake chaivo. Ndomva nzvenga ndobva adzoka kuno. Adzoka kuno foni vakazosara vana vakasara pavana vatete vai vachifona kuno. Saka iye musu haana kuzombobvira akaidaira, ini ndirimo dzaitorira pa vakaitarisa foni ichirira, chinzi musadaire. Ndomva yapiwa zita zvikanzi munhu wese anenge akanzwa foni yangu ichirira akatarisa kwana kuti yakanyorwa tete chifu musadaire. Kusvika tete vai vazongoora moyo havana kuzofona futi. Ini ndakazoti ndiri kubasa manheru, ndakazofonerwa nemwana waatete vacho musikana amene kuti nhamba dzangu kwatofunga akadziona mufoni mukadzi uyu, ndobva yadzimai vangu iwavo. Ndobva zvanzi mainini variko here? Ndikati variko. Zvikanzi mozvo vamhoresa. Ndobva ndabva kubasa sezvo tatisapindirani, ndobva ndasongosvika ndikati wanga wachimhoresa kane anini iwonei nazvo izvozvo kundimhoresa uri kundiudza kuti zviite sei? Kana andimhoresa arikoko iye ine atadza kundimhoresa. Ndikati ina handizivi zvekumusha kwenyu, handipindire mukati menyaya dzenyu. Ko munyaya ari kupi? Munyaya ndo kumusha kwake futi. Ndo musha kwake. Ndo mafungirana ita kuti zvichida munyaya ndiani anopiwa gupuro kuti no munhu atakamboendesa zvazodzoka zvakadai so, nekuti zvinezvi ivo ana tezvara venyu vari kufungidza kuti imimi mudzimai muchinai, nekuti chikamuwana chinomuwana ari pamba ipapo achiri pamba penyu zvakare. Chakaitika apa ndechekuti musi pandakazovataurira chokwadi, handina kuzoramba zvenjenje. Varipo pachifuko pakanzi mombe dzemukadzi, ivo vagere varipo hanzvadzi dzacho. Ndikati uye hanzvadzi yenyu ina handichadi, chifi varipo. Chifi wacho zikatonzi pana anoramba napana. Ndikati aiwa
komana matishedza panapa matishedza kuzongondudza ini kuti mombe dzadze mukadzi ini saka ndati ndakupindura nchiti kana hongu achitakura mombe ngaachitakura ende nadzo ina handichadi chero akaramba agere peina handichadi mavamba gupuro here mudare vakabvunza chifu wachona ndikakunze wakamupa gupuro ndikati ndakapa uyu godhu mubvunzei kuti godhi gupuro racho rakaitwa sei zvikanzi akariramba mukadzi wacho ndikati saka akufoseredza kuti ndimude ine handichadi nokuti ndaramba zviita handina kuramba munhu asi zvito hazvichapindirani. Ngatiti vakuru venharaunda vakushedzai mine vana venyu nemudzimai wenyu kuti vakuyananisei, makazvipira here kuti mugare dare iroro kuti muyananiswe nevana nemudzimai wenyu, kana kuti ngati mudzimai ngatimubvise muyananiswe nevana venyu vanasikana ava? Ndinobvuma, handirambi. Kana ari mukuru wenharaunda woya woyananisa zviri pamutemo, ndinobvuma woya togadzirisana ipapo. Ndichivataurira nini handidi wanzoda kuti nditungamire kuti iwe wakanditadzira chakati, ndoda kuti wega anoziva zvaakaita angotaura kuti pakati ndakakutadzira ndichiti ndomuregerera ndega, kwete kuti ini nditungamidza kuti iwe wakazondituka musi wakati ayo. Ndoda kuti iye munhu anoziva zvaakaita anozviziva wega, wozvipupura wega. Handiti ayo tiri kuzvinzwa baba, ruzhinji ruri kuzvinzwawo kuti ndo mamiriro akaita sei akaita nyaya yenyu. Kubva paipa makanwa poison, makazombonwa futi? Papa ndada kutofunga kutonwa izvo zvizvo mazuva aperewe. Ndakadzoswa ndofunga vanhu vazhinji vakauya vaingoona nepfungwa dzangu vamwe singavatauriri. Mumwe akazonditaurira zvikanzi imbaba imi ndoda kumboya ndimboita counseling ndimbokukanselai. Mushure membe ndakamutaura ndofunga nenyaya vaitaura nyaya yehoho, kana ati asi hoho wakaita fanika sei zvakaita nzeve pamagamutiri haiya inokuzorudza zvakanaka, ukangodya iyo ukaona wada kuzorova unongotora hoho iwe unobika, unogona kuti uchingodya haunzi kurwadziwa unongokotsera mbofira pamupesi. Ndo pakanzi naye umwe zvikanzi imbaba imndambo yanimbokukansira imi pfungwa dzenyu dzamuri kutaura kaidzi dzine zvimwe zvinhu zvirimo mukati. Aiwa hano tinoimba kuti pfungwa iyoyo hapasisina kuita kuti Mwari vakatigonerawo muchazotamba nevazukuru venyu kubva kuvanasikana ava nemumwe mwana mukomana iko havana mhosva yavanoziva, vanengada kuzoonawo sekuru vava. Aiwa vazukuru zvava havana basa. Saka aiwa pfungwa idzi dzongadziite sei? Asi ndo pane mubvunzo wangu niri kuti uyu acharori here akatesitana naamai nanhasi haana mukadzika? Munhu angatopindura mubvunzo yotofunga ndiye yokutesitana naamai, handiti ka? Nokuti ukaona ukange wati iwe uchiri mukomana ukanotamba nemvana dzekubva wako kazhinji mukadzi wacho wana futi ndiye mvana, haumbonona tanga musikana. Handiti kwamakugara izvinizvi rubatsiro rwamungade kuti upenyu hwenyu hufambire mberi nderekuti chi? Magumbezi ariko? Magumbezi mamwe ndakasiya, saka uko ndine hwani zvangu randinaro iri nhingirikini manhingirikini tunhingirito tunoshandiswa nemasoja. Zvinokanodziya here takupinda nguva yechando? Sani ndambopinda zvangu nguva yechando ndinako. Handiti asi mapoto ekubikira ariko? Poto ndine kahwani. Mukabika muriwo mokutura, mogeza, mobika sadza, modyira yakatoboka futi. Saka izvozvizvi ndine ndotombotora kapu ndondobikira muriwo. Kapu yealuminium. Muchiti mapoto makasiya kuna baba wanyuwani? Akasiya kuna baba wanyuwani. Kumana upenyu mutoro baba. Upenyu soka moziya kuti izvozvizvi kana izvozvi ndikaona kuti mukadzi chaiche kuti titaura nyaya yekuti hanzi handitogara kumbatezi, aiwa handichadi. Mukadzi ndikatoti kana tikasangana, kana ini zvangu dora handimo, asi tikasangana kubhawa indaende kunotandara kubhawa todanana zvekubhawa zvisara kubhawa. Shereye akaenda kubhawa tikanokechana kubhawa todanana ikoko, asi bva ikoko achinanga kumba kwake ndichidzokere kumba kwangu. Mune muchiprotect? Aiwa kana padaro wakutoziva kuti inini kana uri bachura kana uri munhu asina mukadzi gara wakagadzirira, because ukarwara ukarwara usina mukadzi hapana unotoziva kuti apa hauna kuchenjera, udofu hwese huningori papo. Tinogona kurara pano tatanga richadoka nezvewato usiku tichikokurukura, asi chinangwa ndechekuti hadzi nevakuru mbudzi kuzvarira pane ruzhinji ndinonzi nditese nditandirwe imbwa hongu.
mudandarume akasanganawo nemakuna iwaya kana paine vane mazano nhamba tinokupai vaitaurawo zvakare kuti vari kubikira muriwo mukapu yealuminium poto vane imwe chete gumbezi vane rimwe chete kana paine vada kupo baba magumbezi nhamba tinokupai kana paine vada kupo baba mapoto mamwe amusabikiri toziva kuti mudzimba umu mapoto akauya gore negore munemisa mapoto manyowani chinzi aya handichada senge pamothers day ndo pamunotengerwa aya muchibvisa iwayo amusabikire baba vari kuti aiwa ndipei zvangu baba wanda vari kuti aiwa ndipei zvangu iwayo ndibikire. Mainzwa nyaya yatafambira kuno kumhondoro kwamubaira amai nemwana vave kuita bonde baba vakasiya musha vave kugarawo kumwe vakati aiwa izvi ndazvitadza vakamirira kuti munguva shoma iri kuteera nyaya yavo yozonogarawo kudare ramambo mhasha yemombe pari zvinezvi tomirira panapa.